Tirikusangana zvakare pano paDestiny TV pachirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Tinokutendai nekuita subscribe uye kuramba muinesu pano paDestiny TV. Rutsigiro rwenyu rwakatikoshera. Even kucomment section zvamunokurukura nesu zvakatikoshera. Nhasi uno tiri kuNorton uko kurikuradzikwa mudzimai asiya vana 4 mushure mekunge anzi iye akazviuraya nekunwa poison. Tataura nevanhu kuno kuNorton. Vatataura navo ndeana tete hanzvadzi dzemurume wake. Ngatinzwei vachitaura. Umwe wacho ari kuti iye akaona message kubva kumuroora wake achiti inini zvemba zvandikona uye ndafunga hangu kuti kuzvifudza kuri nani. Vatete nesuno takaunganawo panhamo yemuroora wenyu. Munhu kunotitsananguriro here kuti nhamo iyi makainzwa muri kupi, nguvai uye zvakafamba sei? Kunyange mazuva mashoma muchizonzwa kuti muroora wenyu ashaika. Inini nhamo iyi ndingati ni Friday handiti muroora ndingati kwamashure apo muroora aigara achiti nazvo zvikunetsa nei nyazvanzenyu. Ndofunga kuti mukoma uyu ndofunga anga ane magirlfriends ake. Saka taivanhu vachikamudzirana chinonga chibatisana. Zvaiva pavari zvaiva zvokuti ivo pachavo vavasingandoparadzana nemunhu chiro vakaenda kubasa vemuteveri chirosi. Saka ndaivakanzira nhai guru muri kumateveri kuzvarudziko munogona kupona munhu mangu asi pari basi. Imi zvama kuti muti regai ndimise marriage yenyu hazvidzangu. Saka tairamba tichibatisana zvenguva refu tichitoonesana titi tainzwanana. Saka pane pakatomboya zvanzi yangu kumasha kwakutuku ndinobva kuti ndati bho here mukoma angati bho here maiguru bho. Alright. Saka ndobva taonesana pachedu direct pasiri pekuti pafoni ndobva takanzerana. Ndichaura navo vairataudza kuti vanonzwisisa but chikwaingotaya kuti haini tete ndine shanje ndo dzakandiwanzira kuti manje makoti ukaita shanje dzorudziro dzokutorera murume wako pese pese unokangasi pamvura. Saka ndikati neFriday ndakafona ndida kutopedza mari yayo mufoni yomurume wako koma ndataura navo zvakangonakanaka. Mukoma wangu uri kupere kati aripo kati pamukoma kufoni tauri naye atava mukoma wangu koma ndati mukoma ipai bhibi riri kufoni titaure naro koma ndataura futi namai guru wayo kati bho here makoti bho here makoti bho. Ndobva kuti tikatai foni muchengete mari iri mufoni tikuzotaura mangwana. Batati alright. Hapana kana chakamboratidza kuti nguva iyoyo pane chiri kumunetsa. Hana chaakambondiratidza kuti pane zviri kumunetsa. But inini sekufunga kwangu ndakafunga kuti ndozonzwa shoko ndakafunga kuti pamwe atadza kutaura nyaya kuti mukoma aripo. Kwakwangu wafunga kwangu nokuti makoti wetu takafona chero yangu atiziva kuti kana foni ikabva kumuroora wamai vada kuti foni pai munomba ndaitomhanya nefoni kuzvivharira mupeni motaura kuti titaura zvedu zvisingazikanwa mukwasha kana kuti vanhu vasikuri vadika zviziva ndeti. Saka ndobva ndakata foni yaitira ndichengete mari mameseji mari iyo yairi mufoni. Saka ini yangu foni ndakabva ndadzima kuti yasina moto unobati kuonainisa kujenari tinobva nifo wakadzi nobva vadzoka naye mangoni makuseni zvosina kubuda mvura kuti mwana ende uchaisa foni yangu nobva takutoita zvataita nobva takuita zvataita ngati kuzvi10 ndakabva ndaenda kutsime nobva ndachera mvura yangu ndiwasi kudzembe dzamurume wangu dzanonda soka ndo pakasara kowe ipinda pai mufoni yomurume. Saka pandakasvika pamba ndakasvika nobva ndotora mugomo murume wanga abuda kufototiketi nobva kuti maimwana memwana pai kuvaita disaster disaster iyi zvikanzi pano patoshata zvokushatisisa kuti tinotora todiki panzi zviri pano ambuya vaya vakataura navo misoro dzadi vazvidhozi saka zvidhozi vadi kadzadzi vatofa vakagara pansi zvokupera simba zviya umatambotikati ainovemi taura zvamunoziva zvika ndandozvitoripo. Saka tapedza kuchema pai ndakabva ndati chega ndochemedzana namai kuti mai vanogara kwavo vega vanokumbura namai mai ndakangosvika chiito zvekukuma ndobva ndadzoka zuva rotomuvira ndakaona foni yangu yatofa
yatoto kwa mwana kanzi mfoni mimi napenda message ata takusecha message angaremo mfoni ya ndio unaenda ndakamseva kuti molini mani murona uyu mamani makore mangana ari mushamini murona anga wani 3 years kuti kamwana kake ndoko zabeka asiya kamwana kadiki usho mwana watiberekera nganguti kuzvikiriyesa kuti panguva wewe kutakura pamwe anditi ungatata ne 3 years ni panguva wewe watosenda message yake nitete ingaenda ikona ndakutofunga kuti kufa kutofunga message makatozoiona matoudzwa rufu rwako kuti vacheledzana namai vatofona mfoni yomurume nditi sakunoti iwe pachabude panguva ndakataura nawo vakandifonera pamude ndakatotaura nefoni yomurume asi nyakuti vakaona kuti indaiwanza kuti makuti kana panozvokuremera ukafona manhere wanza kuti vatiti vangwa nemurume wavo ndinokundikana kunyatsokukanzirana kuti isikati kuti murume munhu wanga akasununguka munhu waiti akabatikana nezvamuremera unokwanisa kufona wotaura pamusoro peurarama womuupenyu asi kuti mukava nokukanzirana wototangira ipapo kutofara vaikasira kuregedza saka zvinhu zvatibata nokuda kutanga tisina tarisiro yekuti ndozvakaitika kana ndiri seni ndakauya rutatu muno munoto ndichirwara zviya pamwe pacho waindirapisana mari yake singazikani nemurume wake achiri kuita sadza wakandirapisa saka ndibata rutatu pese ndina munhu unozwa kana wakashanya pamba pehanzvadzi kana muroora akasamira unogona kubva dambudziko roko risina kugadziriswa asi iwe zvitora izvozvo ozoita kuti ndindavini wanga akasununguka muroora watirwadza nenzira yainda nayo tanga sina kuti ungaenda nenzira yakadai hapana kana waakasiya ataurira chaicho chaita kuti asvike pakutora upenyu hwake ivava vamapedza kutaura navo sisa ndinoona saka ndovamenya kudii nekuti ndova nefoni hombe saka ndo mashoko iwaya akatauriwa kuti imba yandiremera saka zvinhu zvatinorwadziwa nazvo nokuti hataifungira kuti ungafunga pfungwa iyoyo vanhu vakaremerwa vari kusvika pakupfudza upenyu hwavo chii chamungade kutaura kune vanhu vari kunze kuti kana vachinge varemerwa zvii zvavangaiti tisasvike pakuti munhu anopfudza upenyu hwake tiri kunzwa kuti izvozvizvi mwana wamakatobereka ndiye asiyiwa namai kana munhu achinge amanikidzwa ngaagamuchire dzidziso uye nesu tirege kuti munhu unoda kufa chaiye hatauri nepfungwa yakanyanya kubata vanhu vazhinji vei saka tinoshuvira kuti vanhu vakanzwa munhu aresha kutaura vanhu vamukanzele uye munhu agamuchire dzidziso kuti mazuva agowanda handinango akawanda tataura neshamwari yemudzimai uyo ati vakatanga kutamba vese kare tichibvunzawo zvimwe zvanga zvichingotaurikawo nevanhu uye ati iye akazvinzwawo nyaya yekunzi pane mari yakashayikwa uyewo ari kukatyamarara kuti akapindurwa neshamwari yake kumapasti 12 usiku asi achizobvunza kuti shamwari yake yakashayika nguvai ari kunzi akanwa mushonga zvekuma10 kuma11 zvinova zvinhu zviri kumukatyamadza. Mama tauya kuno pamambotaura muri kumba mataura seshamwari yemudzimai ari kuradzikwa pana nhasi zvichida mungangotitsanangurira kuti mamuziya kwenguva yakareba sei uye akakutaurira here zvakasvika pakuti nhasi unotinge tichimuradza? Inini ndingakunyeperai Moli shamwari yangu kubva tiri vana. Iye aine mwana wake 1 Yolanda. Pandakatanga kutamba naye anga ari friend yagogo wangu. Gogo wangu ndobva vazobuda munotoni basa ari friend yangu. Titori vana vadiki ndisandatomboziva kuti kunoitwa zvakakomana. Zvikati kure tichitamba tese achiruka musoro tese zvese zvataita hapana chaaindivanzira. Akapinda marriage yake kutanga yemurume wake mwana wake Yolanda wandikutaura akabuda tichitamba tese tikatamba tese akaroorwa nemurume wake wechipiri hapana futi dambudziko akaenda kuSouth Africa
tadzoka murume wake akashaya tikangotangidza kwatakasira nokuti nandrese muti tichingotamba tese tichiwirirana tikatomboloja tese tikara tese ukaufa uko tichiwirirana zvekuti taishare everything. Then inini 2019 ndakabva ndaita nhumbi yemwana wangu bva ndatangogara nemurume wangu Karikai. 2020 bva ndazvara mwana wangu taiwirirana takutamba but munoziva zvekuti iye anga ari busy kumusika wake achibika sadza kutanga kutamba kwedu kwangwakwe apo neapo but taisheya hapana zvekuti akadzamirwa endishedza. Pane time yaakatombondishedza akati shamwari yangu yakuno pane zvandanzwa kumasowe uko ndikati wanzwei zvikanzi ndanzwa kuti ndicharoorwa asi murume uyu achakonzeresa rufu rwangu. Fandatomuti iwe wadiwa siya zvikanzi zvona hako runongoziva kazvekuti isusu takakura tingabhilivhe maprofita kuroorwa ndokwandiri kutoita kutamba achitoseka. Ndobva nemwana wake mukomana ive panonzi ko ndobva tatosiyana nazvo zvedu ndobva azosangana nemurume wake bva varoorana kudaro titori kumusika kwake kwaibika sadza ndamushanyira ndandogara unonzi kuKendi Estate kumakomoko ndamushanyira ndauya kumba kwako anga atombondishedza zvikanzi murume wangu haana kukufarira chichecheche ndikati nei zvikanzi handizive alright ndobva ndaenda kunorara kwemumwe friend yedu inonzi Maisibu mangwana chobva ndamukachidzokera kumba kwangu. From there inini zvakandibata kuti nhasi ushamwari wedu waparadzaniswa nevarume wati mota itomboita mamwe maboyfriend ekutoti iye ndaigona kutomutenda neboyfriend yangu kutauni unodai iye utonditi enda naboyfriend yangu but why uye anyanya kuita akoshei zvazvandirwadza mandasiyana nazvo taingorarama kufonerana nekutaura pamafoni takasangana nawo ndindenyanyonyazomuona kuti ndikuyanyomuisira pressure yekuda kumushanyira but iye boundary ranga angaisirwa boundary angasanyanyi vanhu zvataita kumashure. Abva azoita mwana wake auya uzoona mwana wangu bva ndaenda zvizvo ndaona mwana wake ane marriage yake murume wake handobvira ndamufarirawo nokuti haana kundifarira ndikabva ndangozviudza kuti shamwari yangu ndimauliya nditambe naye ndatatogara. Then takagara ndofunga dzinenge 4 years dzese tichingokomunicata zveapo neapo. Last week iyo ndo paakatanga kundifonera zviri serious mwana arwara uya kuno ndakaomerwa chii pane kwandida kukutuma uya manje kundituma already shandisa foni yako munhu wacho kwauda kundituma ndekwei kunyedzi chichi kunosa nyaya dzemumba alright ndichauya handakukwanisa kuuya ndopanda network ndichingoverengera musi wechitatu kana kuti china kana singakanganisi bva ndisendera message nditsvagirawo basa bva ndatomusendera mameseji anga ari mulingi evanhu vaida basa ndobva ndaona kuti zvekumusendera munhu mukutora meseji rinonetsa mupe malingi ndamupa malingi aya malingi haana kuita sei haana kujoinwa akasiwa akadaro ndofunga it was Wednesday kana kuti Thursday kana singakanganisi. Then bva tati Friday bva tasirara isusu pamba pedu ndoshandisa wifi kuti tifonerane paine wifi pamba pedu yakatanga kuonetsa mameseji ake handina kumaona hapana zvandakakwanisa kuita. Masaturday makuseni wifi yedu yakabva yagadzirwa bvayanzi yakuita kufura mameseji ayayi nditoona mune meseji yakasenda yandakamubvunza kuti lingi iro ranga rine mabasa but masalaries anga ari high ndandamubvunza kuti ko iro ibho here hasi tsotsi here agento vatonditi saka meseji yakazopindura kungonzi yes handizivi kuri sei. Saka panguva yacho handina kufunga zvakawanda tazouya kumba murume akutaura kuti akanwa mushonga kumahafu 11 to 10 to 11 ndopandikasitarisa mameseji aya ari mufoni mangu ndoni mameseji aya akanzi yes neye akanzi kuri sei akasendwa na 12:35 am. I shocked kuti ndikwanise kuti ndibvunze kuti saka ndiye akasenda here kana kuti hasi zvinhu zvakaita sei zvakanetsa here. Pane rumwe rukupo rwekubuda rwokutaurwa nyaya yekunzi pane mari dzari kunzi akabirwa pane masitendi akazotengwa nyaya yemagirlfriends shamwari yenyu yakambosheya nemi here uye nyaya yemari iri kunzi yakabirwa makamboinzwawo here? Inini shamwari yangu anotaura neni but musi wacho wandasvika ndichibata mumaoko munoziva vanhu vanoziva kuti uyu shamwari yake vanoita vakadzi vaive mumba zvezvakuzvitaura vakazvitaura but ini handina kuzvigamuchira nokuti kuti nditi chokwadi kana kuti kunyepa zvaitoda iye muredzi mbuni because ane time yaakazombondifonera achiti pana amai vandida kupa nhamba dzavo kana wauya ozotaura navo mai ava vatsvage nhamba dzidzi haana kuzokwanisa kuti sei ndisendera
kana kuti akasendawo kana kuti chii, but mufoni mangu hadzina kuita kuuya bva zvangopera kusvikadaro. Asi iye nemurume wake mumba make vaigara zvakanaka chekutandatadza kutonda. Inini meseji yakandisendera yanga iri yekuti murume ari kuhura. Ndo meseji yakandisendera. It was chitatu kana ndisingakanganisi. Ndobva ndatombo maremedza ndaito munongozati vakadzi takutoshiya maremedza taitosai ndaitomusherawo nawo. From there ndofunga inini ndo pakadhakwira wifi yangu. Right, pamba ndoda kubvunza. Ari kuti murume wake kumashure uko ivo vakambororana sei? Kune vamwe vari kuti akatorera mumwe mukadzi murume akatengesera mukadzi wake. Vamwe vari kuti aiwa akasangana naye asiyana kudhara nemudzimai wake. Inini ndichiudzwawo nevanomuziva murume uyu, ina ndonyatsomuziva zvangu, vanotaura kuti murume uyu angatosiyana nemukadzi wake kare, vatotengesa property yavo vatosheya. Panenge patone makore, pambatokana nemakore, handina kuzobvunzawo hangu hama yangu kuti makore mangani, but vanhu vanga vasiyana kudhara. Chii chamunoda kutaura imimi kune vanhu nokuti nyaya yemasuicide kuramba ichiwanda kuvakadzi, kuvarume vanozviuraya, zvichida kuti pane umwe munhu izvozvizvi ari kutoti hai zvirinani kuti ndife, advice yamungade kupa? Inini hangu advice yandinopa ndeyekuti kusheya kana waudzamirwa kwakanaka, because kupanana counseling kwakaita sei kwakanaka. Pamwe pacho zvinokonzerwa nekuti munhu anosheya counseling osvika pakudecide kuti dai ndadai. Pane nyaya yekunzi shamwari yenyu yaitengesa mabhero, aive nebusiness rake raaizviitira. Ichokwadi here kana kuti ipapo pamutenga kuti nditsvagire basa, chiche chaitika kuti azonida kutsvagirwa basa, iye ainzi aive nebusiness rake ranyatsofa zvakanaka remabhero. Business rake akatotanga achibika sadza pakatanga vavo, zvekutoti mama nchenjesi vanotomuziva achibika sadza. Business rake richifamba zvakanaka, ndopaakasangana nemurume wake. Kuparara kwebusiness handina, bhozi rakatombodhakwa mulockdown, but akasimudza, angasati aroorwa, akashingirira akarisimudza, ende business rake rakafaya. Ende ndaitoti ndikashanya ndichibva kuKentu kwandaigara, ndaidya sadza pamusika pake, ndaisheya naye nyaya. But ndakazogona business radhakwa, ndobva ndamubvunza kochi zvangu ndudza kuti business zvinoita sei, zvinowanika. Ndobva ndazomuona kutengesa mabhero, zvishwa mabhero ake ndakamaona achitengesa ari pakatanga paspeed, mamwe aitengesera mudzimba, kuti ndizoziva kuti zvakapera sei zvemabhero kana kuti chii, handina ruzivo. Asiya vana vangani? Asiya vana vake 4. Vakakura sei kana? First born anogona kuva wa 2000 kana asingakanganisi. Then the second born wa 2003 akaenzana nemwana wangu inini. Posta takatotakurirana nobwidzo taitogara tese tichiloja tese. Then vazoti mukadika akakaberekera kuSouth Africa, ndizoziva hangu kuti ndogore ripi kamsikana. Then uzoti iye waita ari kumarriage yake uyu akuzvinanaira kupinda mu3 years. Asiya mwana mudiki. Tataura zvakare nemwana uyo ati hanzvadzi yake yakamhanya kuzomuudza kuti mai vakanga vanwa mushonga, akauya akabatsirana nababa kuti vaendese mai kuchipatara. Mwana uyu anoti iye mai vakakwanisa kugadzirisa ukama hwake iye nababa pakamboitwa mafamily issues. Ataura kuti zviri kurwadza nekuti kuna mbuya kuna mai ava ndokwaaitosiya vazukuru vake, kwaari havasi step mother, asi kuti aiti akanga aina mai zvekuti zvichamuomera iko zvino izvi. Isu ukama hwangu namama tavanowirirana kuti tasingazviradzi kuti havasi amai edu, asi chinhu zvazongotishamisha ndechekuti mukutaura umwe munhu anenge aita kuti ndanzwai, but pane zvinhu zvekuti unobata utaura kuti vanhu gadzirisane zvirezi zvopera ndizvo. But indakazofonirwa musi wavanzi vano mushonga, ndakasangana nawo ari makuseni, ndobva wapfuura nekamwe muzukuru kangu nemwana wavo vakamutakura, ndobva watopfuura wakaenda kwavaienda tikatomhoresana. Asi vazukuru vanenge vakaudzwa kunzi ndakuzviuraya, handadi zvikudazi zvekurarama. Havana kwanisa kuudza vazukuru kuti chii. Vazukuru vakanonoka kuuya kwatiri, asi dai vakauya vakandiudza ine vazukuru pavakapfuura ndiri kamuzukuru kangu, ndakwanisa kuziva kuti ndizvo zvakaita ndizvo zvakataurirwa kuita. Saka ndakazongoti ndakarara kuma11 pakasvika kamwe kahanzvadzi kangu kachinoka windo zvanzi mama wangu wamushonga. Saka ndakasvika mudhara muprocess yekutakura amai kubva navo vachifamba, imbuda mai vakafamba kubva Pamba kusvika 100 meters papadri. Padri vakasvika pakakiwa. Nesi akati no inini hatikwanisi kubatsira nestate ine munhu,
hayi mota ndakwanisa kumhanya ndikanotsvaga mota. Sosikuona kuchipatara takavatakura tatingori vatatu ini nababa namwe amai panext door but takura kudaro vakaiswa padrip ndokudzirwa mvura chichichi zvanzi takuwa pamubhedha tandavatakura futi kuendesa kumbedha ndipo takanzi munoziva mangwana makuseni. Following day marakwana makuseni ndakazofonera mudhara kuma11 chibvunzo kuti pakamira sei ndimamukira kuchipatara zvanzi munhu akusina. Baba vari kutsanangura here kuti mai vakanwa mushonga nguvai ivo vanga varipi sevanhu vanenge vari vese? Vanhu pavanga vari vese nevangoita vachibva kuchechi musuwo vanhu vanga vabva kuchechi vese, asi mukutaura mumba parodzi pane pakutaudzana vari vaviri pane kamashoko avakataudzana vari mumba. Mumwe ndokubuda panze ndokuenda kutoilet, achibva kutoilet achidzoka da unovhura door akasvika door rekunze screen rakaiswa loko. Raiswa loko handitika vakabhureka loko ndokuona ari mukati futi rakakiwa. Zviroti ivo amai pavanga vari mukati mushonga wanga usati waita sei wanyatsovafekta vakakwanisa kusumuka futi vari mumba imomo vakavhura door ngozi pakaratidza kuti vakatonwa time yekutonyorwa door vanga vakiya door pakakwanisa kuuya mwana achimhanya futi kwandiri achinditsanangurira vakatobuda mba vachifamba vese. Zvakazivikanwa here kuti mushonga wavanwa uyu mushonga upi? Ini ndakaona yange iri Bloom Purple Label. Unoshanda basa rei? Unouraya mainsects kubva madzvinyu nemapete nekuuraya kana nhata uchichi mumagadheni. Mwanakomana tine urombo zvikuru nekurasikirwa namai. Inini zvandika kubvunza ndikuti mama baba tanzwa vachinzi inini muri vana vemurume vamai vazvipfuudza. Right, inini yes ndotovati mai but vanga vari stepmother but ndaivati mai. Ndopandinoda kuuya ipapo kuti sei ndaona wakazvininipisa uchipa ruremekedzo rwakanyanyisa kuna mai vako vakusiya ava. Maigara navo sei zvasvika nhasi kuti upe ruremekedzo kuna mai? Ndichigara navo bva ndichigara navo vakwanisa kundibatanidzana baba vangu. Takasvika time yekuti pakamboita mafamily issues tisingawirirani asi vakakwanisa kutibatanidza nekutitora ndokwandaikwanisa kuti ndichibuda ndichienda kubasa ndakwanisa kunosiya uchi vana vangu ndichiti ndimusara kuna magogo right now izvo zvakusina kuti kwazodai kusiya vanhu. Zvekuti mama vaitombokuudza kuti mwana wangu ndikushushikana nezvizvi here zvekuti unototi pamwe dai vakauya vakataurawo neni sekutaura kwaita kuti vakambokutokubatanidzai paita mafamily issues ini namama maikurukura nezvekuti dzimwe nguva maitopanina mazano kuti aiwa dai tadai. Right, ipapo pane nhau dzekuti dzimwe dzachina dzanziri dzekuti vanhu vanga vakaikana mafoni. Pane vamwe vanhu vachisangana navo vakasangana vanhu vamwe vanhu vaifambidzana navo ende handifungi kuti vamwe vanhu vachona vakanga vasiyana navo amba chiri nevamwe vanhu. Saka zvinhu zvekuti taitozviziva kuti kune zvanga zviriko kune vanhu vagara variko asi takambotsvaka kuvatsanangura ndikati anomadiki kuti mumbogarawo mumuzi makagara pamba penyu mumboona zvakamira sei mumbomira kusagana nezvakaita zvakawanda asi havana kuzokwanisa kudzoka futi bheki kutaura kuti anoinda kukundikana ndopandakanzongonobuda usiku hanzvadzi yangu yanoka amavanwa mushonga. Urombo zvakanyanyisa nedambudziko ramasangana naro nekurasikirwa namai venyu vanga vari chimisikidzo mukati memhuri yenyu asika nhasi uno zvaitika mukati memhuri yenyu iwo utoriwo nevana sekutsanangura kwanga dzidziso yauinayo kunyika kunana mai vana mai vapera nekuzviuraya vana baba vazvipera vapera nekuzviuraya vana vadiki vapera nekuzviuraya dzidziso yauinayo kunyika maringe nenyaya yemasuicide. Naingoripo ndekuti munhu unofanira kuva accepta kuti kana zviriwo zvangonetsa just move on usiyana nazvo utanga zvimwe zvinyowani kana ushandira unokwanisa kugara wega but kana ona zvadai somani pakuti anonzi malosi anenge amalosi kuna vanhu vakati wandei saka nokuti pakaonawo zvanetsa kuti zvanetsawo hakusiyana kuriko unoona unyara kuti utazosiyana but kusiyana kwakatonaka kuti unokwanisa upenyu hwako nekusevha zvimwe zvinhu. Nguva yamakataura mai takura mai vanga vachiri kutaura here vane zvavakakwanisa kutaura here vakati vanwa mushonga here vanwa nguvai vanwirei? Right, ivo patakanosvika ndichinovatakura ipapo munhu ndopavakakolapsira achibuda furo nemuromo nemadziwa mhino mushonga waitobuda takatovatakura tiri vaviri vasamupikup asi chavakakwanisa kutaura ipapambasina munhu anga ungobudisa sound yavakakwanisa kuita 24 hours kusvikira vazozorora angoita masounds aibuda kufema aiuradza kuti mune zvinhu zvikubuda ndo mafemero ayangoita
Semurima ndanzwa kuti makaenda kupostmortem namama. Postmortem yakabudisa ichitikura. Postmortem yezvezve hatina kupiwa kunzi yakabuda sei. Asi panenge yanga takamboitawo kumashure. Saka tangomirirawo kunzwawo kune vakatora ichituti zvakafamba sei. Yekutanga yanga yakangobuda yakanaka. Kana muchiti yakanaka iri kureva kuti zvagamuchirwa kunzi munhu anwa poison. Pakuzotora postmortem yechitu makakatano here arimo muuri nekuti pane vamwe vanhu vasina kugutsikana nemupostmortem. Ya pane vamwe vanenge vachiti munhu auraya semunhu ane mwana wake unoitawo zvaunoda nemwana wake kuti ukwanise kucheka kuti chii chaitika. Haungazorelaxa ndosaka vakadza kuti yechitu pazuva kuti tisvike pazuva ranhasi. Aiwa, tinongoti nyaradzwa. Tinoziva kuti vasukuru vachaomerwa zvakanyanya nokuti ndo vaienda vachinoswera nagogo. Gogo nguva yavashaikai vanga vachiita business rei? Gogo vaimboita zvekubika sadza. Iye zvino izvi vanga vachiri kubika sadza kuti vanga vakuita zvemabhero? Vanga vambozorora mabhero vaimbobuda nawo apo napo. Mufundisi achitaura panhamo yemudzimai uyu ati nyika ino yazara neuipi. Ngatinzwei zvakare mufundisi vachitaura. Kutaura kuti tinogona kutoramba kufamba variro pamazuva mashoma uri kurarama. Unoenda kuchechi but hauna kana vhesi 1 yaunoziva yeBhaibheri but nyaya dzevanhu. Kune mwana torimo muchiedza muno. Ukambvunza dzekumboni uko anenge ainadzo but chimubvunza dzelife yake olevo yacho haana zveyatingatunoko hata kuti titupa haana but nyaya dzevanhu varira pamazuva aya. Mazuva anofurira but chandofara nacho kunovigwa vanhu. Hakuvigwa chinzi vana vakasimba kuno neuku. Kunongoti tiri kuno muradzika ikoko. Hapana vakanonza pandebe vatsvuku, apa ndebe vatema, apa ndebe vanga tinonovigwa tese. Usafurirwa namazuva uri kurarama. Ndoda tumangwaririre mazuva aya. Nezati kune varume vanoombererwa chinzi unoita zvemabheko. Vizita mwe musi panoton hospital nosvika manesi achiombera kuti nhasi vangoro vatuma spuni yebhanana. Watadza kungwarira pamazuva. Unoziva kuti chikura mumba waiti ukatuma unotenga makenduru. Kune kenduru yairovesa mumba kuti waitenga iyo yauti waiti uchiibatidza inopera kuita zvimasadza. Zvonzi kenduru haisi kubvira mumba. But kenduru tikutoti mahours afambe pamumba kuti tinovata. Saka ikadhileya kubvira. Nesu ichatiseva but wairoverwa ndaifanira kunoruka kubvira. Inofanira kukasika kubvira kuti ikasike kupera. Ende kenduru yaiombererwa maoko nzi yanhasi yamatenga mumba. Inobvira zvisingaiti. Chayaiombererwa maoko kubvira. But iyo chikanganoti ndiri kubvira but ndinopera. Vanhu vanogona kukuomberera but uri kupera. Anadana turi padhuze nekudzokera kwawakabva. Iti uchibuda mubhathroom. Wapedza ugezi. Saka uzora mafuta. Enda unogwenye kuseri kwenzeve dzako. Kunokutaurira zvinobudako. Kuti mabuda enyu mubhathroom but muri huruva mune kwamuri kuenda. Wese akaberekwa nemukadzi. Una mazuva mashoma panyika. Muri kumboiteiko pamazuva mashoma amakapiwa naMwari? Muri kumborongei namazuva mashoma akaiswa naMwari mumaoko enyu. Baba muri panhamo pano but hamutaudzane muri hama nehama. Pamazuva mashoma muchaona kuti tinopedza nguva zhinji tichidabirana pano panyika. But kwatiri kuenda uko. Hakuna kuti waive nechigaro kuchechi, waive nechigaro mucommunity. Unongoenda nechigaro chako. Panhamo iyi panguva dzemaspichi pataura vanhu vakasiyana-siyana. Vese vanga vachitaura kurwadza kwaita rufu rwemudzimai uyu. Mwana mudiki waasiya haasati atosvitsa kana 3 years. Ndikauya kubva purasi ndiri paimba. Ndichazokuonai ndikati alright. Anazoyazomuona. Ndozondwa ndaenda kumwana wangu ndeterwa nomwana kuti anzi muri mashai. Ndakarwadzwa swakopedzisira nanhasi ndiri kurwadziwa.
mwana akurira mumaoko mangu aisvika kumba kuvana vangu kana vasipo siyasvika mapretisaita zvese wabuda weenda saka ndiri kuodzwa nazvo chaizvo. Atenda vachiti tsvaga namba dzamukoma wako ndichidzitsvaga kudai so foni yangu yakaisina mutunga yapera moto ndizonoita foni yangu one makuseni yachaja ndizoda kufonera baba wachibva watofona iyo vachiti hanzadzi yako yafa saka zvakandinoita kuti angafe munhu nemasekenzi akadai so kubva natufu kuro kusvika makuseni ukoko zvakandishungura chizoya kunoku chizonoona baba chizovabvunza kuti kuzvafamba sei zvika ndashaya mamuona iyo hana kumuona maona richongo makonzo hana kuona zvakandibata kusvikira pari zvino zvinasi inoti naiwe mashoko tichakumbirawo murume wemunhu pamusoro ivana baba, pamusoro ivana sekuru, vana mbuya nana mai vokubereka nevana. Inini ndinoda kuti nditaure pamusoro pechitiko chingadai chakatiunganidza nenguva isina kufanira. Chitiko ichi seni zvangu ndashandisa zvivindi kuti ndisumuke ndimire pano nekuti zvakafanira inini. Asi chokunyatsotsanangura ndichiri pakati pokutorwadziwa kuti zvingadai zviri zvere nokuti unoti ukatarisa munhu uchida kuti unyatsokunzwisisa kuti chakamboitika ndechipi chinotanga usati wapindurwa misodzi. Saka zvose zvaunozosara uchitsanangurirwa hazvibudi. Saka matsananguri andiri kuita pano ndokuti tichiri pakuchema, tichiri pakurwadziwa, asi chokwadi chaiyo kutaura chokwadi. Ndini mukoma wacho, munina wangu uyu muroora kana kuti mainini vangu ashaya. Indogara kuonde vhani kungozonzwa koga kuti munhu ndo zvaitika usati wasangana nezvinenge zvaitika pakati pesvondo kana kuti pakati pezuva. Kwakungonzwa kuti vanga vatobva kuchechi manheru acho. Saka ndo musi waitike chitiko. Saka hachokwadi chaicho handidi kunyepera hama dzangu. Tichiri pakurwadziwa zvakanyanyisisa netsvakurudzo, asi nhoroondo chaiyo wawangonyatso kuti ubvunze hakuna unotaura zvokwadi chaicho. Saka ini ndangu toti naiwa yemasoko ndinoda kuti ndikutendei hama dzangu. Kuungana kudai chitiko ichi chakangoshatira kuti hachigoni kuitwa nomunhu mumwe chete, chinoda vanhu. Saka ndoda kukutendai nokuungana henyu kwamaita kuti ticheme pamwe chete pamusoro pedambudziko rakawira kumudzimai wangu. Saka ndinokutendai chaizvo vakidzani, hama masahwira, shamwari, voukama. Baba vambobva pano vati ticheme netariro. Tichiri pakurwadziwa zvechokwadi pamusoro pechitiko ichochi. Nokuti izvozvo kana tsanangudzo haigoni kubuda kureva kuti ichiri kuenderera mberi kuti tinzwisise kuti chii chakaitika. Ndakutendai hangu vabereki. Ndinoti kane matambudziko, Madam Julia Seketeri, mashaikirwa nomwe wenyu munharaunda menyu muno. Tanzwa kuti azviuraya. Ana kuzviuraya. Takanzwa zvakaitika. Hanzi musikana uyu akaurayiwa nemurume. Kwaimuurayirei? Handitozivi kuti zvakafamba sei. Otherwise vamwe tisu vakadzi tokanganisa, otherwise vamwe vari vanokatasi vanokanganisa. Saka kuchazoziva kuti chichakaitika mukati mavanhu tu mumba mavo mavanogara. Sofa izvozvo hatisivi. Imi muchimuziva anga ari munhu akaita sei Molini? Inini handimuzivi. Ndakatozonzwawo nenyaya zvinda kugara muraini mavo. Saka zvezvo handizivi kuti munhu akaita sei. Ko murume wacho mumuziva? Murume wacho handimuzivi. Alright. Ewa asi tinoramba chingoti nematambudziko mete Museketeri. Tinoti munyaradzwe kamunharaunda mafirwa nomudzimai benyu. Munharaunda asingati inini zvandataura mazvinzwa achikumbira rubatsiro, please batsirei. Kana mukandiwanirawo basa. Chero ipapo mukafonera munhu watina uyo vanokuudzai kuti basa rawaniko ndoendawo kubasa. Ndozvandada kunamatira naMwari wangu. Kana unaona achivhai, kana unaona ani wese anatamuka wandibatsiro ndoendawo kubasa. Chandikura ibasa. Kwete kuramba chita igonyo chihure. Igonyo chihure ndanoita nako. Ndoda kuraramira ugonyo basa. Toziva kuti upenyu hunosvika pahunorema. Tofunga kuti hakuna imwe nzira yekutsetekudza kuti tibude.
asi kutora upenyu hwedu haisiriyo mhinduro. Kana pane zviri kutinetsa muupenyu, ngatitsvakei vekutaura navo. Kunyange kumapurisa chaiko, kune vatinokwanisa kuenda navo kunotaura navo vanokwanisa kutibatsira. Mafundisi emumadzichechi vanokwanisa kutibatsira. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Musakanganwe kuita subscribe.